Datendero wana baba zitaure nemizisho manani vanhu vatema ndinoziya mwaka wenyu wekupendera wanga wasvika asi ndine murume wandaratidzwa achibva kudenga kuna Mwari achiuya pamusoro penyika. Ndinotarira murume iyeye naona apatsuka ndokubva aita hutatu achibva kudenga achiuya asi ndaona akabata makata anokwana matatu maoko ake zvikanzi murewa negoma netomboshava ndokubata kwanga akaita makate iwayo. Saka ndaona varume vatatu vachidzika pamusoro penyika vachiita ndima kuuya pasirino. Baba wanditi tarira uone ndaona nyika yamachena pamuri kuinda pavarirwa jira jena pamusoro pamusoro paro vakomana ndatarira pamusoro pechipiyaniso ndikaona paine wanga wakarara pamusoro pechipiyaniso ichocho. Rufaro kwamuri hererona. Saka baboni pakutaura zvishomanana kunhau yangu kuti kumwaka wamanga muchina ndaona makate iwayo ndaona ranga richizarokutanga ndaona riine mukaka rechipiri ndaona riine uchi rechitatu ndikaona riine mafuta mukubata kwanga akaita varume ivavo apatsuka ari munhu mwe chete akaita makate matatu baboni pakutaura zvishomanana pakutaura zvikanzitarira uone chichawaona vakomana vanoziva here nhau iri pamusoro penyika kana muchida kugadzwa ushe neumambo vaverenga hutatu akamiswa pamberi pouso hwavabasa remudzimu rigonekurasvika mavambe sepakutanga. Saka baba vanditaurira chichawaona vakomana chivanzire kutanga waonei ndaona Gabri ndikachipiri waonei ndikati ndaona Jakobo ndikati chitatu ndikati ndaona Andiriana Vinavyo vakatambikana takura makate iwayo vachiuya nawo pamusoro penyika vape kutaura. Rufaro kwamuri hererona. Saka ndaona kusuzuma kwadenga raMwari pamusoro penyika nenhau iyi chikanditarikaone ine umbishi hwedare wandiri kuti ndikande muvanhu vatema ugone kunosvika nokuti ndiri mugadzi wenhaka pamusoro penyika wandakagadza nhaka nanhasi mushayanawo pamusoro penyika vakomana ndiri mukomboreri wevanhu pamusoro penyika ino. Baba wandiramidza achinge taura vanhu vatema kana vagone kunama ndaona vachitambirana neushe uchaerekana navo umwe akana mazuva ekurarama vagere pamusoro penyika ino vave kutaura. Rufaro kwamuri hererona. Saka baba vandipa kutaura zvishomanana vari kuti pamusoro penyika ino kuti ndipe kuvanhu vatema pamusoro penyika vakomana mugone kunogadzwa kunyaragwa nhamo namatambudziko zvinoteedzana nemi pamusoro penyika. Dambudziko nderekuti dai vanhu vatema vasina kuramba izwi vakutanga nditerere munzwe imi muchataura muchiti takaramba seiko isi tichiramanda kumasowe aiwa kupfeka nguo chena handi kuritevera izwi vave kutaura. Rufaro kwamuri hererona. Izwai vakomana nevasikana makaramba muchitevera iro rizvi mudzimu pamusoro penyika ino nekuda kwezviumbizano zvakataurwa naishe wenyu iye mudzimu unoyera pamusoro penyika ino. Saka baba vandipa kutaura zvishomanana zvarume ava zvavanga vachirongedza makati pamusoro pejira randaona richimiswa munyika yemacheka. Baba vandipa kutaura zvishomanana achichisirayira kuvanhu vatema basa kura ndanzi vana richinge rouya pamusoro penyika ino vagogona kukomborerwa nechipo icho gabhureni mweje Jakobo idare. Saka ndine nhaka yandapuwa kuvanhu vatema yandazi ndivake ndokubva ndaratidzwa handiriana kunasiyo zvikanzi ndorushanga muvanhu vatema vave kutaura. Rufaro kwamuri hererona.
saka baba wenyu wanditendera ndiuya kutendera kumazuva mashomanana saka ndanga ndichipetanidzwa nawo ndaburuka kubva kudenga nemurume mumwe chete wazoita varume vatatu pamusoro penyika ino uchikanda nausvinyu kuti isvika muropa revanhu vatema kana ichinge yasvika yatamirwa navatendi vagone kunosangana neushe neumambo hwakomana pamusoro penyika ino ndagwadzise kwazvo pamusoro penyika ino tende vavabheregravheri uchiri kurangarira here wakaenda kumazururani ndichinotaura vanhu mukati menyika ino ndaona nyika ino yavaremera kugara baba ari kudzokera ndichadzokera kuchimhanya munyika yamakabva chitevera nhau yangu pane mazururani ndaona pasi rose kune vana venyika dzenyu vana vatema venyika ino yeruwaniko ndaona vodzingwa sembwa vakomana nyorai pasi mazuva angu rufaro kwamuri saka ndaona chero kwamagaona chero kwakunganzi hatichakudiakuchagarika vakomana uchatanga sehondo ongotisa saizvozvo muchidzoka vakomana nekuti mwakona vakomana kana muchinge mauya iye zvakaitirwa izvozvo zvakaita kumufarira munodzidza mutauro kana madzidza kutaura dzose nyika ino ndorinenge rajerusarema rufaro kwamuri vanenge vakuda kudzidza vanenge munyika inotaura mudzimu unoera munenge muinotaura kuti mvura naya igonaya vakomana achitaura pamwaka uye waibonaya mvura ichinayisa hove pamusoro penyika vaive kumondoro mvura ikanaya vamanya mubani vonobata vaitosara kundotera muramba here kana magwaya vaenda kunodya rufaro kwamuri saka baba ari kundipakutaura zvishomanana vakomana takadya nyika yenyu vanga vatadza kuyeresa nyika ino pamusoro penyika ino nekuda kwekuti pamusoro penyika ino vakomana vakomana nezvamanga muchiita imi baba teererai zvishomanana kunhau iripo nyika ino yenyu yamugereini kuti vana vasaite nhamava nematambudziko nyika inoyo yamunotema zimbabwe inofana kutanga yachenurwa vaivakomana iyemi yakarwa hondo neropa rikadeuka ropa iro harina kusukwa harina kugezwa zvamakazoita kwamuri saka baba ari kunditi zvazvinoita munhu kutanga kupfeka zvakanaka unotanga wageza kana wageza wogozopiwa nhumbi dzekupfeka dzakanaka kutaura rufaro kwamuri hereroya saka baba wandipa kutaura nhau yakanaka kusvika igone kunosvika vakomana pamusoro penyika ino baba anitendera hachinotaura zvishomanana pamusoro penyika ino hanzi ndigone kunotaura ndasangana naye munyika yekambiya akatakura chipo hachiuya munyika ino ndamubvunza ndiwani zvikanzi ndini mutota akataura kwai akandireva vanhu ava ndakayambuka nepatanda achitaura padharuwena tozvaanitaurira uri kunzwa saka baba anitaura achinditi woonera chimbo iyoyo ndaona yakutaura yakaitaurwa nemurume iye woona chimbo chimbo yababa Johani yamusingaziviyemi kuti yakari chimbo rudzii yakari chimbo yakavakwa nemuti iine waya pamusoro yakaine simbi yakaiswa denderedzwa nechipiyaniso rufaro kwamuri ndiyo chimbo yainoimbwa eraisoniraisonchimbo inodenderedzwa yesimbi yokomana yakaiswa simbi yakabairwa pamuti ndochimbo yaibaba Johani pamusoro penyika asi ndaona chimbo iyoyo ichida hochekoche nechimbo yandaona yakaitaurwa nemurume anga achibva nepakambiya asi ndaona zvaita hochekoche ndikaona zvamonana ndikaona sembananidzo yakaitizindara pamusoro penyika rufaro kwamuri saka baba andipa
kutaura shomanana kuna uyenyu vanhu vatema babari kunyika ino kuti tigare vakomana pamusoro penyika ino saka baba vanditaurira ndiuye kumataura andaona achiturupa kumacheke vakomana ndinauya ndapiwa ere bababere nyika yeinyanga kune vana vanosakatika kana vana vakasakatika vana ivavo varipi vapenyu terera vakachengetwa muninga yemunidzi vakomana mumusha wekwa mutasa saka baba ari kundipa nauya ndikande zvishomanana kuvanhu vatema mukubasa rinotumwa nezvekutaura rufaro kwamuri herero saka kumukoma ngakatinatsaranavarukuru kudenga vakomana vachisungwa pamusoro penyika rufaro kwamuri herero kuna chisipiti chiri kuinyanga kuchimanimani pamusoro chinosinina mvura kuri kuteerera zvandiri gomo iro rinosiputa iro rega ribatira moto rinobvira moto gomo iro kuchimanimani kuteerera zvandiri kutaura pamusoro ipapo pane chisipiti chinoburitsa mvura rufaro kwamuri herero baba wandipa nhaumbisi ndikande zvishomanana ndigone kutaura nauyigona kushava nauyigona kuziva waiteera mashingo ari kunyika yedomboshava uri kunzwa zvinoteza kwari saka wandipa kutaura nawiripo mamurewa wakomana jakobo wakateerei wakateera gomo raiveko vakomana iriko ikoko rufaro